Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi chitubu ichi chine content iri healthy yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungagara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekukurumidza kuda sei kubhadhara rent. Kana uchiona mavideos epanapa usati wasubscribe, ndokumbira kuti ungere sei usubscribe wobaya the notification bell kuitira kuti patinobuditsa mavideo enyaya dzakafanana neidzidzi unoita sei unowanika uchinotifyiwa nditika. Right, without wasting much of your time, ndine nyaya yandauya nayo panapa. Paweekend pane mukomana akaita Facebook live achinwa mushonga achizvisungirira. Nyaya dziri kutaurwa dzakasiyana siyana. Vamwe vari kuti hanzi inyaya yemusikana akamuchitira, vamwe vari kuti upenyu hwanga hwakamuomera, vamwe vari kungotaura zvakasiyana siyana. Anoziva chokwadi ati sei hapana zvamanje manje handitika. But mukufamba umu nemukuongorora zvangu mutsagurudzo yanga ndichiita, ndazongosangana neimwe audio ndikati chiko chiri kumbonyatsoitika mumarelationships aya, chiko chiri kumbonyatsoitika mudzimba umu pakashata. Sada kuti ndikuplayere an audio mozvinzwira mega. But before we get into that audio, ndangoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu dziri pasi apa nditika, ndokuitira mudiginyira wacho. Kana une nyaya yaunayo yauda kushambadzirwa, ndibate futi pa same number nditika. And let's not forget madzibaba masango, back to sender, central locking, kucheneswa pamweya, zvinhu zvako zvifambe. Kana une zvinhu zviri kukunetsa nditika, bata namba dziri pascreen zani dzamadzibaba masango. Vanokuitira sei? Vanokuitira mudiginyira wacho handitika. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvoenda kumberi. At the same time, let's not forget all in one herbal medicine, ndogwenzi riri kushanda zvamanje manje handitika. Saka bata namba dziri pascreen, woita sei? Woti tabva kuna DJ Holly vatiti hanzi tiri kuda gwenzi raunofanira kugara naro mumba handitika. Zvisinei, rega tijambire munyaya yedu tinzwe kuti zvakamira 1-1 chiko chiri kumbonyatsoitika mudzimba umu handitika. Tozokurukura kuti nyaya yacho munoionawo sei. Alright, ndokufonera musi Saturday ndouya neflighters because ndine murume but pakaipa pabonda chominedza anenge atotonda pene kuchiri kunzwa kuda murume pakamboroka cho pakaipa. Saka inini chakufonera Saturday ndichingopedza basa mba ndakudzwa kuti ndikukwira flight yenguva iyi. Saka usazosenda mameseji because inogona kungobatwa, but Saturday definitely ndokuya. Nasi ndichatogara ndawadzwa kuti Saturday neSunday tiri kushandira kupi kuDurban, then tobva ndakuudza, then tozotsvaga pekubhuka tozodzoka kuno kuMonday makuseni neflight yemakusinisini ndongosvikira kubasa. Nyatsondirova shando, nyatsonzwa kuda mboro serious, mboro ndokuita. Ndine chikara chemboro chisiri kumboita, chisiri kana kumboita whatever. Kana ndikaita nhomba ina basa chandiri kumboda kungobviswa mafeelings chete because ndakuwara. Right, mangozvinzwirawo mega musikana achitaura. Judging from this audio, it seems like this is a WhatsApp group rakasangana vanhu ava, saka vanga vakutaura kuprivate chat handitika. Uyu mukadzi ataura kuti ini ndine murume but pane zviri kushota. Hey, dambudziko iri ringagadziriswa sei? Zvingafambiswa sei? Kana wazviona kuti ndozviri kuitika mumba mako, ungakwanisa here kumuudza munhu kuti shamwari apa pashota apa? Iwewe murume ungaudzwewo here uchibvuma usina hasha? Ende izvo kana munhu akutanga kuda kukompeya kuti hombe diki hombe, zvinenge zvambonyatsosvika pakaita sei. Ndonyaya yanga ndangoya kuti ndingotaura ndingokuonesa kuti but vakadzi sei, madzimai sei, vasikana sei muri kudaro. Kwenguva yakareba we've been advocating for women and girl child rights, but tiri kukanganwa also the boy child nemunhurume. Varume vari kusafa, umwe akasvika pakuzviuraya paweekend yapfuura nenyaya iyoyo. Amen.
pakashata. Pana pachitubu tinongoya neinformation, ndo nyaya yanga ndangoya nayo kuti ndingokupirawo mozvionerawo mega, mozvinzwirawo mega nditika. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera, and thank you very much for supporting .5 Creative Studios. Tobatana time.